VP Kosanochwenga who receive Marua Iwa from every citizen of Zimbabwe, from all the corners of the country. Panguva ino zviratidza kuti vanhu panguva ino vane chido ende vari kutoda kuti VP Kosanochwenga by any chance kana zvaita hazvo vatugamire nyika yeZimbabwe. Zirapida mashoko anobuda panguva ino inoonekwa kunzi pasocial media kwese kwese vanhu vari kukanda maruva vachiti VP Kosanochwenga ndo munhu wevanhu. Ndiye Mwari avaitira nyasha. Don't subscribe or like on the bell icon. Timita panguva ino pahandle yake ndamchati unposted general VP Kosanochwenga recently at a funeral. Panguva ino obudanyira chiti ED's original boss, the next president of Zimbabwe, and ZANU-PF first secretary, mukuru wemauto eZimbabwe, anomiririra nyika uye zvido zvevanhu, noti zvido zvaEmerson Nanavene. Yeka nemukanya kwedu tinofitwa nemvura uye nezvipfeko, uyu tiri zvigwindiri tinonzi vambire vehwenza. Thomas Panomuda chitoko panguva ine anoratidza kuti people they are showing allegiance to VP Kosanochwenga, and panguva ine kunokonekwa kunzi not only these anti-2030 lieutenants, but we are seeing also my uniformed forces. Kukatarisa mapurisa, kukatarisa masoldiers. Yesterday we also released some pictures which were captured. Kuchonekwa kunzi some uniformed forces panguva ine they were smiling, they were happy. Vana VP Kosanochwenga, they were saluting him. Panguva ino vachiratidza kuti are happy with the VP Kosanochwenga. And developments are kuda panguva ino arinyatsoonekwa kunzi this is Canada, they know the truth kuti who the people want, and panguva ino they know kuti what the people want. Vanhu vari kuda nyika yeZimbabwe, and panguva ino ndozviri kunyatsoonekwa kuti ivo ndozvavari kuramba. Mbotiza mafukiro enyu moti kudei pamusoro pechitiko ichi. Kuna comment section medu za fukiro enyu. So subscribe or like chitona the bell icon.